Yeah, it's a lot to swallow in, understand. Hey. Sorry guys, andizivi kuti masettings efoni akamira sei. Andizivi. Ansati ndichatsvaga munhu anyatsa kugona kundi haisi network blessing. Masettings I think iPad. Ndakushandisa iPad kamazivano kuti alive. Saka I think pamasettings apanoda kugadzikwa zvakanaka because inongodzima like kungoti gayoga. Saka munhu anogona kutozondigadzirira masettings iko zvinezvi ari a little bit tied up. IT wedu wepano padiaries nditozomubata paweekend. Iko zvinezvi ane kwaari kuinda kubasa. Saka nditozomubata saka ndosaka ichingoti ga andimaona masettings anoda kugadzikwa zvinoda vanhu kunyatsokuziva vachibaya-baya. Ine handigoni kunyatsobaya-baya. Zvinozobaya-baya napasipo. Iti iPad kai hazvizonyatsoita. Andimaona. Saka guys, dedzai vamwe ngagara varipo vauye tikontinue nenyaya because Melody ari pafoni. I know kuti zviri kumurwadza ende zviri handizivi. Gaitinzwe naye kuti zvakafamba sei. Chidedzai vamwe fast guys, vanese vanga vari pano chingotega just tag. Chingotega munhu waomboona mucomment section ingotega. Waomboona mucomment section ingotega at least. Ndatsva guys, ndaita kutsva, ndatsva nezvandawa kuti mwana asvika kuseni achitaurira mai vake. Ndatsva, ndaperegwa. Kuti asvika achiti Natasha andivhurire gate door. Handatsva. Shoo. My Kiki, I will. Handatsva. Right. Natasha. Sorry tadzoka. Iwe mwana uyu wakamutora zviri legal zvokunyatsono applya ukaitwa process yese here kana kuti zvakafamba sei? Zvese takaita maprocess zvese ndikasaina mapapers zvese vakatora manhamba akumba kwandogara iko kumba kwedu kuHarare kwadzana zvese tikagadziridza zvese okay. Pamutemo wakamutora kuorphanage ipi yacho? iri takutoka masitara chini tichienda kugomo kwazi poloni ndengengotesa papepa zvazvakudharawo. Alright. Saka wakamutora uchine murume wako ukazosiyana naye kati wanga wawega? Aiwa, ndakagara 6 years ndakaroorwa kuchifu ndikazobva iko pandakangodzingwa ikoko chinza uzvari ndipo pandakazongonogara kumba gore 1 pandakati regai ndiite zvechiri notsvaga mwana kuorphanage. Ndikatoudza hama dzangu dzese idzi vakazvibvuma vese hapana asingazvizivi. Ndikatoenda namwe vatete hanzvadzi yababa vangu ariko kumba kwaHarare uko tikanosaina mwana uyu takatomutora aine 2 days guvhu rake richiri nyoro. Rikazoomera rikazoomera kumba kwedu ini tikatozorira samteneti. Ndakamutora mwana mudiki Stereki saka anongokangokura chinoti ndini mai vake. Handina kuziva kuti zvichazodai. Saka wanga usina kutomuudza handiti? Ndandisina patakamutora paRoma but pane zita racho tichakwenda kugomo tichienda kuTrikwara takwenda kugomo pane Roma iko ine vana paRoma. Handisi kuziva kuti vari kufona vakuda kufona kuti chii so far. Handisi kuziva regai. Hello? Kuzasati avhura malaini handisi kuti vari kufona vari kuda kuti chii. Alright, saka papane Roma, saka vanombopota here vachiita mafolo api kuda kuona kuti mwana akagara sei? Vanotombofona manhamba acho vamwe vacho ndinavo yasister vamwe vanonzi handizotaura vamwe sister vacho vanotombonifonera vachitombondibvunza kana sister acho takavavanzira handinagara ndambovaudza kuti mwana uyu ndozvaari kuita. Saka ipapapa vana mai vakuti chitotaura chokwadi udze masista ndozvakuita mwana uye babve kutanga vanototaura navo ende vanotomboona mafotos ake vachitotaura naye pafoni achitovadaira. But anga asingazive kuti vari kutaura nawe pakuti chii,
Aingoti shamwari dzamhana. vakati takatati tisamudze vaingoti hai ndivana vamwe vana gogo. Oh, asi mwana wako handiri kuzvizivako because 2 days to 17 years mwana wako handiri kuzviziva. Chokwadi isati ndiri kutorwadziwa kuparadzana naye but handina zvandingaita. Because nyaya iripo ndeyekudai soona I think kana madecide iwe nefamily kuti wakuchinda nehama dzako sezvo yavzokutora kudai handiti you need to report back to the orphanage in case mwana wai pakazitika chinowanika andiona you need now to call them and tell them everything anditiona vanatete vari kuharare vanga vatofona saka ava manje vanga vachizama kundifonera vacho vari kuharare kuorphanage kwachona but hatisina atm kuti tifone kuzimbabwe saka vanatete vari kuzimbabwe vanga vatova kutaura vachivaudza zvese. Right. So guys, you still remember what I said nezuro? You still remember what I told you nezuro? Kune mweya inogona kuteverera. Ndangangotaura hangu but nandisingazivi kuti ndosituation iri paground. Nichitaura kuti sometimes mwana uyu munogona kuti mwana uyu ari kuzviitisa akaspoiliwa akadii. Now listening from gogo vachitaura andika gogo vari kuti mwana uyu at 10 iye mwana pachake kwete kuti ngatitenge kuti gogo mwana pachake apuwa phone tichida kukonfirma zvitaugwa nagogo akauya pana akataura nemuromo kuti at 9 years at 11 years 10 years akatenga kuti ngaakurara nevarume andika 11 years ndo pakasita zvasekuru ava andichimaona. So you can actually see guys kuti mwana uyu is a troubled soul anditi mwana uyu hazvisi normal guys, it's not even normal. There is something definitely going on pane mwana uyu. It's either amai nyakubereka chaivo chaivo vakarasa mwana uyu kana kuti I don't know, maybe vekurudzi kwababa pane zvavakaitawo pamwe vaitofara vaitoda nhumbu mai vakadzane nhumbu kana zvaro vakanorasa vaka hatichazivi but zvakuzonoshungurudzira manje parong place because uyu anga achindatorawo mwana ndawana mwana ndakuchengetawo mwana handiti maona mwana yosvika woita zvinoitwa zvakunetsa kudai so hanimaona. Saka let this be a lesson also kumadzimai vanorasa vana vaya pamunotora vana muchinorasa pamisuwo yemachechi kana kumaground kana kuti kupi handiti pamwe baba vemwana iyeyeka vanenge varamba panguva iyoyo but vachizoda mwana wokumberi kana kuti vanenge vasina kutombobvira vakaramba iwe ndionongotora mwana woenda kunorasa nokuti unenge usingadi kuchengeta mwana handitiona then baba vemwana vorwadziwa vanoita zvavanoita kumhuri kwavo kuti mwana yachadzoka but anozonodzoka manje anodzoka kupi anenge atorwa zvakaita izvi zvakaita uyu mai vanonge vazonorasawo uyo good samaritan uya atorawo kudaro zvononetsa vave kuya saka vanodzoserepi and I just hope kuti vanhu vekuorphanage vanhu vachikupa story vanhu vekuorphanage vanoti mwana uipa vakamutora ane 2 days anga asvika paorphanage musi woyo 2 days kana kuti akazvarirwa chii chakaitika kuorphanage ikoko kuti wati wakamutora ne 2 days iwewe saka mwana uyo akazvarirwa paorphanage here kuti zvakafamba sei? akangoputirwa nematauro ake achichema kunze kwegete makuseni. Saka musi wazvarwa ndo musi wanhungwa handiti sekuona kwedu da nokuti gobho rake ranga ritori nyoro risina kana rakatopegwa mwana uyu aradza takatozvarwa muchipatara kozi ranga akatiswa chipegi zvezvamuchipatara zviyema ritori nyoro chairo ndipo vakangotoona mwana ari pagedhi vakamutora saka isi takazongoindawo tangonosanganawo nemwana kuti achangozvarwa. But now, you know what, munhu wese ari entitled to own opinion handiti. I see Precious Hanzi na Precious you are very wrong mwana yakabhizwa ari mwana mudiki handitika. That might also be the problem or not because right now we don't know for sure hakuna nani answer yakakwana. Mimi sana nachanda muzvipatara munogona kuona sema psychologist kuti ipeteni yemwana akabhizwa ari mwana mudiki handiti mashona asi it can be that cause or the other reason as well. The other reason is well, we don't know the truth right now. Because mwana uyu muchimutora noti from what I'm picking chikutaurwa na Natasha ari kuti akataura nehama dzake dzese vakanotora mwana uyu achizviziva hama dzichizviziva handi mwana pawakamutora ari mudiki wepa achikura kudai mwana uyu anga asingawani zvese here aigara sei kumusha uku? No, mwana aiwana zvese hapana changa asingawani aiwana zvese aive akagara zvakanaka mwana anga akagara zvakanaka. Saka ndiri kutry alright kuti akabvisa ari mwana mudiki
but chakaita kuti atange at 10 years chii nai Precious, I mean if you can help us there maybe kana kushanda kudepartment rakadaro kuti azotanga kuita zvinhu izvi, and from the way she's talking ataura kuti ndindaita mafirst moves. Handiti dei chinzi ana kura background yakanaka taiti kushungurudzwa kwakaita maybe kunyima chikafu kana kuti kwakaita kuti mwana daro, but mwana ari kunzi aigara zvakanaka. Handitika ende iye aitita musika achino approacha sekuru tikazi mamudzi achitaura ega kuti ndakavafarira ndaingovada. Hanimaona chakaita kuti atange kudaro mwana chii ndo pane question yangu ipapo. Ipapo handingazivi nokutika inini sokudza mwana waita angadeni zvakare zvotoda ari iye kuti mukamubvunzwa kuti wai wakazodaro, nokuti sisi mwana taingomubata semwana. Mupe phone tinyatsonzwisa because I'm failing to understand really, because takutoita confusion yedu tega madiaries mcomment section. Saka toda kuya aripi mwana wacho Melody uchikura iwo kumba kwa ikura uko wakakura sei? Ini ndakakurira kuHarare kwadzana Tondo kumba kwa ndiko takakurira. Ndaitogara na mama vangu vachishanda kusalon kuHarare ndiko vaishanda na tete. Nevana vatete vanga varipo, so ndinga pakukura kwangu zvangu handidi kunyepa, handinachandaisiya kana kuchikoro everything zvese ndaizviwana, ndaenda nezvese zvakakwana. Handinasa ndakambokumbira anything kune munhu kuchikoro, zvese vaindiitira handidi kunyepa. Zvaingoitika uitika handidi kunyepa, handizive kuti zvaifambawo sei kuti zvizodai, but otherwise pateya ndaibata up to now ndiri ngobatwa zvakanaka. Saka you don't know Chiera, I'm not sure. Saka you don't know about chaitika mauri kuti ngoita sezvawaita musikanza izvi kuti chi, you don't know. Handitomboziva kuti chi chaitika. Saka asi gogo vari pawo wakakura uchigara navo? Gogo vaiuya vachibva kuno kuSouth Africa vachingoti vaiya maChristmas dzimanguva kana saka vamwe mamusikato wanga usingagari navo? No, gogo tanga singagari navo, vaingotigira hembe dzeChristmas zvakangodaro daro. Ende gogo ava ndo vaitondibhadharira school fees pachikoro pandaidzidza. Ndo munhu angatoti ndatove confused wese. Gogo ava ndo vari kunzi vaimubhadharira school fees vachi vaigara kuno kuSouth Africa. Gogo vanenge vakauya kuno kudhara vaizvibvira kuno kuvachiya kuzobhadharira mwana school fees kuZimbabwe. Handitika zvakanaka vachitomuvigira hembe dzeChristmas. That means there was nothing sinister chichitirana kudii, but I'm also failing to understand. Handichaziviwo kana neni. I don't know now. Handichazivi guys, because we thought kuti maybe background yemwana kukura kana mwana usinogara zvakanaka uchidididi unogona hanimaona, but now tikubvunza iye mwana pachake. Ende mwana uyu makamutarisa asi mwana kuti anotya kutaura zvinhu zvaakasangana nazvo. Sekukudza ikwaita kuti ndakazodai pana sekuru mukomana wekutanga ndikazodai, handifungi kuti pane chaangavanza nokuti anzi ari panapa or what, but it seems vanhu vaimuda vakatizogive up nenyaya yeunhu wakanga akuita mwana ushu. Ndizvo here ndikutaura chokwadi here Melody kuti pane pandiri kuposha? No, hamusi kuresa. Ndasaichitika dei kuchinzi taizongoonana takatarisana face to face vanhu vese varipo munyatsoona because zvemafoni magona samwe tiri kungotaura, but ndaida kuti ndikudzei chokwadi. Inini kufamily ndichiri kungofila kuti kufamily kwangu because handina chandakamboitirwa zvitsiri izvi, nokuti mama wakasheva mari yekundiendesa kusekondari. Gogo ndo vaitumbira mari ichiuya kuZimbabwe kuti ndiende kuchikoro. Ndindakazofaira ndega form 4. Havana sarudzo yakaipa yavaindiitira. Saka ndingati pane zvandakaitwa wrong nefamily ika handidi kunyepa hangu. Saka iwewe right now are you being remorseful about zvizvo zvanga uchiitira nokuti wanyadzisa family? Now according to Gogo hauna kunyadzisa amai vako chete, you have embarrassed the whole family iwewe, and your Gogo is still there. Varipo ipapo Gogo vako handiti? Yes. Iwewe ufungadza kuti tiudze zvawakufila iwe panguva ino nechitiko chaitika ichi. Handiona zvawakufila iwewe kuti Gogo dei vanga vazodai, Gogo varipo, Gogo ndimai vedu, Gogo ndigogo vako. Handiona we can still talk to tiudze zviri pamwoyo pako uri kufungei, because one washokekana nenyudzi dzawanzwa handika, but you can handle that.
2 handika gogo vauya vakuti ndakutora amai iwewo mareality starting to sink in right now handika chaungada kuti utaurewo iwe kana kuti ukumbire kuna gogo kana kuti kudi uda kuti chii inini kunogogwa ndingatongova sorry pane zvesvo zvakaitika but ndizvo zvandadawo mulife yangu saka ndinongoti sorry kune family yese vanhu vese vari kuzimbabwe vese kana varipo palive vachiniteera ndinokumbira riregera because ndizvo zvandiri kuda but now zvakuya mubrain dzangu pandanga ndiri I think paform 3 pane mwana watete ari kuzimbabwe ikoko akamboda kutaura akati madi kuudza Melody chokwadi saka ndakuzviona manje kuti saka inini ndanga nchingonzvengwa kuti ndakatorwa kufanira because mwana wayo akazombotambonetsera akanditi ndosoka wakatorwa kufanira akatoti ndosoka wakatorwa kuhanzi kuroma ndozvaaidii saka ndikati kuti then obvazva kuti ijoke saka ndakutozozviona manje kuti zveshuwa ndakatorwa kuroma because mwana akatombondituka neizvozvo mwana watete Melody isusu zvokutukwa nemwana vana vanotukana chikura tisi kuda izvozvo tiri kuda kuzama kuti panapaka kuti ushowewo gogo vako ava ndo vakabata gogo vako vataura nefamily handika family ndoenda decision iyi handi but isusu tiriwo futi vana vefamily ikoko vagogo handiti if anything handitika gogo we are willing to kupfugama pasi kuti gogo vambokupawo another chance kana gogo vachikutorai vokutorai mose ukanoporonga futi uri kwagogoka then gogo there is no choice except to let you go because unenge watadza kuti iwo haudziki hautsiurwi haupuhwi machances because isusu kana ndisi zvitondirwadzawo right now zvikundirwadza kuti wakuparadzana namai vako nekuda kwezvinhu zvawaita but still you're still a kid handika uri kuinda uchikura handiti ende kuchauya zvakawanda zvichaitika right now nyaya it's a lot to digest guys it's a lot to digest serious handika but gogo varipo what do you want to say kuna gogo iwe inini ndiri kungotaura kukumbira ruregerero I think ndozvandiri kutaura kuti pane zvese zvandakaita zvandiri kuita ndinongokumbira ruregerero but ndiri kutaura sefemere kuti ndizvo zvandada inini zvandiri kuita ndozvauri kuda iwe zvauri kuita ndizvo zvandada saka unoda kukontinya kuni kuita chihure vanongondisiya ndoita sei ndoenda because ivo gogo vakuti no iwe watisa kusenzeka kutora kutora ndombe toenda neyo kuzimbabwe toni toenda neyo kuwanzi kuroma kwacho ikoko tonokusira kuroma wozobvira kuroma ikoko wozoidzoka woita chihure chako but you understand right kuti ndo process yacho ndo zvazvinofanwa kuita unofanwa kunodzoswa kwakatoro then uzobva kwako uchiuya kusouth africa kuitira kuti ramangwana ravowo in case vakazo asandavhura malaini vanhu vakutofona tichiri kumbodiscussa nyaya yachona vanhu vatanga kutofona hello tasati tavhura hedu malaini but matovepo uchitaura heni ndatongopinda because ndakada kutonzwa hana yangu kurowa ndiri kupera nyaya sisimenika ndine uromboka kutaura izvi but nyaya yamasangana nayo inyaya iri very very complicated from the way yesterday it's not an ordinary story or life problem it's not inyaya iri complicated. Number one, I'm sorry to say this, vese vakateerera, there is something that is not adding up about this story. Pane chisina kujeka kubva kuna Natasha nemhuri yake including gogo ava chingave kana dai manga muchazoita haringazoti investigation or digging further ndiyo nyaya yekupesuwa iyi because the grey area goes way back kusvika kuti how did this adoption really happen because kuti mwana anotorwa ne2 days adoption is a long process isimeni haungoti mwana araswa nhasi after 2 days onzi mwana taakutambidza taakutopa vanhu ava pasina kuitwa inonzi background check nezvimwe zvinhu zvakadaro anyway I'm not making a conclusion ndikukupai kuti I hear you area yekutarisa iyoyo 2 kubva nezvinondatirira nyaya iyi pane malaizi
urikuzvinzwa kunyarara kwakaita mai Natasha achitaura nyaya yake, of course tingati aida kumaintaina secrecy, you know, yekuti akaadopta mwana handitika, but pazvanga zvasvika dai aida kubatsirwa aifanirwa kuprezenta nyaya sezvazviri ine mafull facts kana atouya paruzhinji. She didn't disclose that, ane mareasons ake. Plus 2, mwana uyu Melody haana kutaura chokwadi kubva nezuro kuti akatanga kuita sexually active ari very young. And I feel even when she's still talking right now, she's not telling the whole truth of how she's feeling. Tapuhwa nyaya yasvika pavanhu, wasvika pamharadzano, bitterness yavo yako waseparata maways. But mwana uyu haasi kuita come out clean that she's hurt. She's not coming out clean that she's bruised. You know, ndambuda kuzvitaura kuti mwana uyu pane zvaakanzwa, hazviiti kuti family iyi nekutaura kwanga kuchita gogo kuti hatichadi mwana uyu hatinganyadziswi. I picked the rejection of this child by the whole family, which is a possibility kuti akatokura ari rejected, and she suffered that, and she is bitter, and she is angry, and this is now the result of the bitterness. Aiwa gogo inzwai apa vanhu chiri kuitika miracle chikuitika ndechekuti handiti patinenge tiunzwa munyaya painouya palive tine mapsychologists, tine masocial workers, tine madoctor, tine manesi, kwoitawo macerebrity ana sisimeri zvichingoenda zvakadaro handitimaona. Saka munhu nemunhu anenge achizopa pfungwa dzake, but imimi chokwadi ndimunacho ndimunochiziva, asi pfungwa vanhu vanotopa pfungwa dzavo. Saka musabatikana henyu kana pakataurwa zvimwe musingawirirani nazvo. Vanhu ipfungwa dzavo, hakusi kuti ndo chokwadi. Enderera mberi kokoni. Saka those things she never dealt with that. Mwana uyu anotoda help. Chimwe chechitu chandinoda kuedza kutaura ndechekuti kuna Natasha, kana wakaadopta mwana handiti it's out of love. Mwana wako and bigally mwana wako, whether aite zvakanaka whether aite zvakaipa, mwana wako. This might be a real test you are facing, test of your love. Kana zvasvika pakuoma, tinorasa here vana, tinoudzwa here nomwe munhu nagogo, tinoudzwa here nasekuru kana natete kunzi chisiya mwana uyu nokuti atinetsa. Kana ari mwana wako, your original love that made you take this child from the orphanage is the love that you stand with this child through thick and through thin. Saka haudzirwe nagogo, I'm sorry kuti gogo havana right rekuya vachiti ndakukutora nekuti mwana iye atinyadzisa. You are letting this child down. Number 3, zvisinei nemunhu anokontrola kana kuti because upenyu huri mumaoko aMwari, hatina pane zvimwe zvinhu zvatisingakogoni kukontrola. Ndofunga destiny yemwana uyu yakumudaidza, and akutodaidzwa ropa rake kana nezvakamugadzirira mumberi. Ndizvo zvaakutomudaidza, identity yake yakumudaidza. And ndazviona nekuti paapinda achikudaidza uruti hanzi anga achikudaidza kuti Natasha, mweya rudzi rwamuudza kuti iwe ndiwe Natasha, hausiri mai wake. Exactly what I was trying to put across. Mweya uri kuita kuti akudisrespecte kukusvitsa palevel yekuti hausiri mai wake. Ndomwe mweya unofanirwa kuinvestigatewa kuti uri kubva kupi. Identity yake iri kumudaidza. And I think panoda kugadziriswa, which goes back to the first point yandataura kuti paadoption apa pane nyaya. Thanks Sitimeli. Wow. Ndo zvanga zviri pamoyo pangu. Thank you very much. Points taken. Wow. Natasha, uri kunzwa, I hope uri kuteerera mese nagogo, muri kunzwawo ava vanhu vari kupawo pfungwa dzavo. Truly speaking, also I tend to agree. I want to agree with her, especially pakuti identity yake iri kumudaidza mwana uyu, because zvituko zvake is not normal. Truly speaking, number of taura zvikanzi background maybe yakadi, but tamubvunza pano and she's confirming kuti akachengeta zvakanaka. The same gogo vari kutaneta is the same gogo anobhadhara school fees. That means kumasure andifungi kuti kwakaita dambudziko ini, kunzwa kungoti iye aita zvaaita musika waye zvari kuti handizi kuti ndaita sei kuti zvindiite izvo zvakadaro. Handiti maona. So, right guys, ndavhura malines varipo ramada kufona. I'm only going to take 5 callers. Only 5 callers. Only 5 callers. Are you sure kuti
think adoption yako yanga iri legal, Natasha? Yes. Huh? Hello? Pawaka apply uchizopiwa mwana wangu apply ukamirira nguva yakareba zvakadii? Ndakaitika handiti kuti mwana vari kuti anga ava nemadhesi makanisa wakamutora ari padhesi. Because ini takazogara naye tava kumba 1 week ndipo pakazodonha gubhu rake. Ini ndakangonotaura nawo vakatinozoka after 3 days. After 3 days izvozvo tanyorerana ndipo pandakazopuwa mwana after 3 days. Apa we are talking of things 17 years back nai. Pamwe tongoti kuda zvinhu zvakanga zvazvaoma kudai. 17 years back anti. Mushe kanjani? 17 years back. Imbomira Natasha. Like seriously. Azviti izvozvo. Pane chimwe chinhu chekuti you can never forget it in life. Havangataura kuti vakanganwa stari orphanage. Mwana uyu I think vakamuba somewhere. And havana kumutora zviri pamutemo mwana uyu. Nezvaakuitika zvachoka pane nyaya yapo. Muchazoona kuti nyaya iyi itori hombe kudarika the way yairi nyaya iyoyi. Because ini handifunga kuti kuorphanage kunoitika zvinhu zvakadaro zvokuti mwana angangotoreka just like that. And plus munhu ari kuratidza kuti anga asiri munhu ane mari zvekudaro. Because kuna naorphanage vanozvicherechedza futi izvozvo kuti life yako yakamira sei, uri munhu akaita sei. Wongonzi mwana akauya achitobva kuchipatara chichi zita reorphanage iva havacharizivi. wanzi kumaroma. Pane nyaya ipapo sisi Mary. Handimbode kunyepera muchazozviona ini kuti nyaya iyi ihombe kudarika. Ende futi chandiri kuda kubvunza choti pane munhu angati hanzi mwana uyu akarepwa nemunhu ane 22 iye ane 10 years zvonzi anga agara ari munhu akadaro. Ende iye akaita sei as a parent mwana arepwa? What did she do? Mwana uyu ane bitterness iyaya yekuti akungorarama life yake zvokuti ina ndinabasa nazvo ende ndoda kuvaratidza. Saka iye since ari mudiki kudaroka ari kufunga kuti ari kuvakaurisa of which Kaurisa. munhu akabva nebitterness kubva achiri kadiki katanga maybe vakazozvidiscover zvekurepawo kake vakazvinyarara ende iye zvikamurwadza zvekuti zvinhu izvozvo but listen kolaka ipapapaka hatisi kuda kuti titaure tise mawedzi mumuromo memwana uyu. Mwana uyu tamubvunza pano ende wakatarisa mwana uyu iwoyu. Mwana uyu asi mwana wekuti anotya kutaura zvinhu zviri pamwoyo pake. Mangomunzwa achitaura panapa. Mwana uyu came here akataura kuti hanzi even chero vakaenda kupolisi kunoripotera sekuru ndaitaura chokwadi kuti no. Ndozvandiri kutaura kuti iyeka zvakatanga kuitika zvinhu zvikangoignowewa. Saka iye akutoona kunge zvinhu zvakanaka. Even isusu tinozoziva kuti nyangwe munhu akanzi ndiye atanga munhu as long as munhu ane 10 years that person is young. Hazviiti. Munhu anotosungwa wega nyangwe zvikaenda kukota akanoti ndindakamutanga. Magistrate anototaura kuti mwana uyu mudiki 10 years is a very small child. Pane munhu ane 22 years. But uyu munhu ane 22 years guy is an adult. You should have avoided mwana uyu kana kutonomuripota kana kumapurisa kwacho kuti ndozviri kuita mwana uyu. Ende nyaya yacho yazobuda nhasi kana kuti mwana uyu zvese zvazoitika. Otherwise all these years hazvina kubuda. Yeah. Ameno maonerawo haunzi smelly thank you but ndandomma munhu uyu ane bitterness yacho ari kufunga kuti ari kukaurisa mai vake ivavo asi achitozvikaurisawo futi. Zvokunzi she's scared to talk kundoramba. Haisi type yekutya kutaura. No. She's scared to talk no. No. Ameno kuona kwangu weni but zvokuti ngati Melody anotya kutaura. Izvo ndaramba izvo. Nezvaitaura nezuva apa nemataura ari kuita apa. Motanzi anotya kutaura. Imi. Mutamba imi. What is she? Chimbomira kola chimbomira kola. What is she? Natasha. Kana muchida kuti ndikusendere mapapers acho ese orphanage muone masainera achakaita zvese everything nenhamba dzacho dzeorphanage zvese ndokupai because now makolas akukola akutondiwedzera bp ndiri munhu akanyara but zvimunhu anofunga ndinotozosvika pakugumuka manje ndiri kurwadziwa zvandiri kuitwa nemwana waika vanhu vari kukotaura musina chamuri kuona nezvandiri kuitwa nemwana wa. Saka kana vanhu makundidaro ina handichaziva kundoda kuti ase ndokusendera izvese ndokupa izvese
setinazo akuti mwana undanga ndichitoda ina ndizvari ndokunakana nemukupi ndakakupa chibereko changu nenyama chakanga. All right, caller. Thank you very much. Thank you, caller. Thank you. Okay, guys, because now the idea is that we don't want to come here and it seem as if